Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika kitanga kuku ya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe, takuigira a picture, are first born child wa Robert Gabriel Mugabe pamwechete ne first wife yake Sally Mugabe. Mwana wa Rainzi Nhamodzenyika Michael Mugabe ndiye wamuri kuona uyarapo ari moko former president Robert Gabriel Mugabe. Michael Nhamodzenyika akazvarwa muswa 27 September mugore 1966 and aigara nehama dzamai vake kuGhana. Asi chakazorwadza ndechekuti Michael paakasvitsa makore 3 akafa ari kuGhana nekuda kwemalaria. Akaurayiwa nechirwere chemalaria. Nguva iyi Robert Mugabe anga ari mujeri as a political prisoner muri Zimbabwe. Paronzi nguva yakafa Nhamodzenyika, the Rhodesian Authority yakarambidza kubuditsa Robert Mugabe mujeri kuti anoona kuti anoviga mwana wake muri Zimbabwe. So kune vanga vasingaziye, first born child ya the late president Robert Mugabe ndiye wamuri kuona uyarapo ainzi Nhamodzenyika Michael Mugabe muri Zimbabwe. After first born yake yanobvira azomboita zakare mwana na Sally Mugabe uyo akazoshaika. So vazhinji vanoziya vana va Mugabe pamwechete na Grace Mugabe, vana Bona Mugabe pamwechete na Robert Jr pamwechete na Chatunga. Vazhinji vasingaziye uyo Nhamodzenyika Michael Mugabe anove first born ya Robert Mugabe. Ndo nyaya yatatawigira muzvara nasi. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.